Tawirana kwino oni. Tawirirana here zvakanaka kana kuti. Ndizvo. Ndizvo. Akuyamba inkhani yasiya lero kai. Nyaya haisi yekutanga. Machokera kuponi? Mabhebi. Kwa Mtalembo? Bwino. Machokera kwa Mtale? Mambo anu mbani? Pamabva kwa Mtale, mambo wenyu ndiani? Smunya? Smunya. Mukuwira nazo bwino one. Mukuwira nazo zvakanaka here kana kuti? Kani mukumanikizwambo? Kana kuti mukumanikidzwa. Uyo mtsikanda nkata ka umapeto ko. Ranzo ari kumucheto nakabata ka. Takalera nkani asimwe ndikabezi mwe. Asi amai ava ndiri kuona inanga zvekare. Anguchika. Anouchika. Nagesa ana Noah. Nenhowa dzevana. Nakudzora mangwana muyi. Vantu vakarambana. Nekudzora vakarambwa. Amai vamira apa, vagera apa. Ndikunama? Kunyepa here? Iwe mtsikandi kukunamiza? Kunyepa here? Mangwana mbadziwa meshu. Mushonga munoziva zvechokwadi. Kweponziwa mangwana kuona vana vakwesa. Kwa mishonga zvamunoziva ko vana ava kutambudzika kudai. Undikwakumbira kuti apasambo mdziko. Unodiwo kuchera muchibatsira mhuri yenyu. Kukonerwa. Watani? Kukonerwa kwendinoita kuti. Zvikuda kuti chanzo zvakura kuti. Kukonerwa. Hanzi kukonerwa kwatinoita. Kukonerwa. Navani? Ndega kuti handizvikoni zvekundihambira. Kwa vantu vokumasera akabwera chavathandiza tani. Asi vanhu vekumarutivi munokwanisa kuvabatsira. Anouya ega. Ko ava. Kwemiri hanzi hamuna kuuya kuti mubatsirwe kai. Kuthandizwa nomwe. Aiwa kubatsirwa nevavo. Yo, atatani, levana apa chimbunyaramo. Taurai. No, anogadzira wano.
Kotani wa masera jathandiza zvinhu zvichikwana. Vamwe vamunobatsira zvinhu zvavo zviri kufamba. Bwino tenga mabhegi ako webwesa tichose zvinhu. Mabhegi enyu ngauye. Yo mtsikana. Amai. Avho wako wakabereka pai wako. Ambuya vakabereka baba venyu. Vakakusira chani? Vakakusira ichi. Chadidi? Chokwadi. Airapa chani? Vairapei. Aite zvemashai zviya zvekuti kana ndamasvika imwe mbuya zviro pangu iyoyo ndaite zvokuona bwino zvechiitwa ini ndiri mwana pangu iyoyo kune zvinondinetsawo zvakadai wobudirwa ngeshai rinozi chipenzi apa zvinhu zvandikuraji ndikukunamiza one zvinhu zvandiri kutaura izvi ndiri kukunyeperai here kana kuti mbuya airapa asairapa ba handisi kumboone paaitsvake mutombo ba asi shai yaiyana kwewo mankwaro zomadziva tani wewe zvanzi nasekuru mushonga makazoiziva sei ada kudzidzisa mankwara mbani akakudzidzisai mushonga ndiani uyezve akabudirwa muchirurwendo rokuya kuno ndiani pakati penyapo zvakabudirwa muri musati masvika mishonga icho pamusoro neini mbuya akabereka mai achitidani vaiti kudi mbuya akabereka mai aindipangire adabudiwa muchibereko kuno mbani vakabudirwa muchiya kuno ndiani iwe kwasikwanisa kufambambo pa vanzi makumbo enyu anga asinganyatsofamba zvakanaka asi dzuro udathamanga kayo asi muri mukati meyadhi yenyu mainyatsofamba wafika wapano wachoka masvika pano maada kuuya ndobva makumbo enyu zvekare abatwa ko dzuro kwanjenjema tani kone zuro mafamba tani chii chaitika ndikanga ndashatirwa zviya ungwinyambo mama shatirwa nanga ndashatirwa mama itwa sei ndikazwe chiro chinondishatirisa chendisine kaziba ndobva ndashatirwa ndinanga penhangu bwino kokumuyi kwako iwoyo zvanzi kokumba nyumba zako isi imba dzenyu idzi kwei nyumba isingapfuma kupinda vantu inja imba isingavhurwe njawani ngehana yaimbovhurwa kare baba echifa mai echifa kotani iwe uchirambisa nyumba kwose imba iyi muchiirambidza handirambidziba notoda kuita zvimwe zvirowo zvinouye zvinonga ndakaisirwa hangu pamwiri pangu iwe ndikubvunza pabwino ndati kotani nyumba iyi usingaitendere kuti vantu apinde munyumba imba iyi sei musingaitendere kuti vanhu vapinde mukati memusha saka ndiri kude kutaura zvese kuri kuti bwino zvimwe zviri pamwiri pangu pa here zvinoite kuti asapindemo zvimwe zviri pamwiri pangu pa bwino menyambira pachibera menja zaimira Go!
imba uyu mani. Akati tanu. Imba yanangu asikupindika ba mani Mairunika mani we. Asikupindika ba wakachete zviro mba yanangu mani. Wakachete zviro zvakomba manangu bvisa. Izvo zvirapo izvo. Kuzvirapa kana usazvida zviro zvako zvirapo Mairunika. Izvo zviro zvako zvirapo izvo. Kuzviramba kana usazvida kuti waiti ndikupenga ndandisikapengi ba. Ndauya futi. Izvo zvidhoma zvako zvirume. Zvidhoma zvako zvirume Mairunika. Atikuurayi ba. Zvapera nhasi zvidhoma zvako izvo mani. Zvaguma mushango watsvenda unonyepa. Unonyepa usaziye nhando mani we. Usaziye nhando. Usaziye nhando mani. Babangu akafa kudai. Babangu akafa kudai. Imba unandiangana mwiko wako. Shipisa msho wangu. Shipisa msho wangu mani. Iwe. Kushipisa msho wangu mani we. Wakatitsikire makore akawanda. Zuro mwiko anandi mwiko wako. Asi nezviranda kanga ndiri kumba kwenye. Iwe. Mudzukuru wanga. Vakandiramba madakati kwa musundizireyo akafa. Mudzukuru wangu. Dakati kwa musundizireyo akafa. Iwe. Zuro nandi mwiko wako imbano. Zuro nakabwera mwiko wako. Nezviranda kayamba kwenye ere. Andisizi chidhoma ba. Shusha zukura. Wangu andisizi chidhoma. Auchizizo zvirapo ngezvani. Mangu andisizi. Izvo zvirapo ngezvani musodzi yako aishandi chiro. Andisizi. Kwete mushamu wangu wainditsikirira iwe. Manje wadzva ere iwe wadzva iwe. Zvidhoma zvako zvirapo izvo. Mainox. Daira. Ndakakutaura nezvoti ukasadaira uri kufana mai yako wazwa ere. Ndakakutaura nezvoti ukasadaira uri kufana mai yako ndanisopenga. Uri kuatera. Uri kuatera mai kwaseka handisi kutamba. Handisi kutamba kumba hamukusvikiba. Hamukusvikiba Mainox. Hamukusviki. Hamukusviki. Vamubhedhera mukusvika nazviri. Bese makeste nabo pamba namito nabo pamba rupasviki. Mazvizwa ere. Hamupadzoki. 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 Hata mupadzoki. Zvedi sekuru nganditofa. Hamupadzoki. Funa kufiseri wewe. Kondirande kama mesho. Nganditofa hangu chiro chinodzi chidhoma. Usacheme Zvabwera nani zvozvo? Zvauya nani? Ndakakutaura handisi kutamba. Zvabwera nani? Zvauya nani? Handisi kutamba baba. Imbani nandi rumwe kwano. Ndairepo here. Ndatibana rumwe kwano. Ndairepo here pambani. Hamusi kupasvika munorogwa hamusvisvika paruwanzi. Mubanzika nini? Ngazvibve dzisudzokere mumusha mangu hazvidzoki. Mumusha mangu hazvidzoki. Hazvidzoki iri mumusha mangu ba. Zvakatobuda hazvichadzoki. Hazvichadzoki ba zviri mumusha mangu. Hazvichadzoki ba mumusha mangu. Umbezera nyamufa kuti asebasa kutwara zviro zvaanhu akafa muchindya anhu acho mbwadzana. Muri kutwara zviro zvaanhu akabvisai magumbeze anhu. Bvisai magumbeze amadzenyu mumusha mangu. Bvisai. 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 Ngazvibve. Musatera zvozvo nhando bvisai. Azukuru asununguka bvisai. Bvisai. Mira ite Mainox bvisai. Bvisai zviro zvinyi Mainox. Kumba mukusviki ba. Ngandirekere. Ngandirekere. Unozoti pisa azukuru angu zvakarosa kuyaga zvidhoma. Manje hazvidzoki kumbaba Mainox. Hazvidzoki. Hazvidzoki kuda kana usada. Wazviite gamba manje watsva. Wazviite gamba manje watsva. Kumbira kuti ngazvivhire. Tori nani urikuguma kwete uyu. Zvadarika iwe. Zvadarika. Shamwari dzako dzaufunga dzinokumirira hakuna izvo. Hakuna. Shamwari dzako dzaivhara kuti Mangwana ruboni. zvabuda. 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 Ndozvikupenga ndauya. Ndakataura kuti ndapamba zvakanaka pacho munoona ba. Hakuna chinosara. Waita papi upenyu hwako. Uchiri papi upenyu hwacho. Netsa zukuru angu. Nchawani chimwechi. Kushupa zukuru angu. Iwe nchawani. Neva. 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 Chidhoma shamwari. Kana usanya chizi chidhoma ngechako. Upenyu hwako hupi mhani wakupedzana. Imwe.
Iwe nyamara, iwe mtsikana. Ndinda bwana nacho. Ndakafa ndizi chidhoma. Handizi chidhoma baba chiri chokutoona. Iwe mtsikana. Sekuru, hanzi mai nomsa. Hanzi watanga kuchiona nhasi here. Hanzi watanga kuchiona nhasi here. Iwe mbabashi. Wadziona mba? Iwe. Hapa mbona kaita chini ndinda bwana nacho one. Mai nomsa. Handizi chidhoma. Gogo chimbomirai. Sekuru asezvapera. Asezvapera ngazvibude zvese zvakasunga zukuru ngazvibve. Ngazvibvepo. Iwe mtsikana nchani. Unorohwa ndicho. Ngozi kwakasarwa re. Unorohwa ndicho izvo handidi ngozi. Regera kuti zukuru rangu azozi ndo akakuuraya never. Wayangana. Waona. Zvichadzoki kumusha mwangu azvidzoki. Nandi msase ufu manje, msase ufu. Mumusha mangu azvidzokiba. Tana chisa ufu. Azvidzoki mumusha mangu. Mtsikana. Hauziti kwa uda kuzoti Ndechani. Watani? Iwe mtsikana. Amai. Hanzi ndechani. Ndechani zvosikatendiki Ndechani. Uona ngani kuchitika? Ukaona nawe iri kuitika. Venza vantu venza na nchito mmeshi. Vese vakomana vane basa vesa. Vantu vamara kufiliseni na chimwezi. Asi vanhu vapera kufa nekuda kwechinhu ichochi. Mamvesesa? Zukuru rangu ari kushupika mani ngazvibve zvire. Hakuna neune chiro. Ana kana sendi adesa kagara. Masaranga asimipo. Masara vangani. Arombo. Masaranga asi. Takawandisa zukuru rakakawandisa asana nechare tapa. Anake mapenzi uyu akapirotwa mapenzi ndiyo ana nechano dziabayo. Ana nechigura na. Kotani mchirodzamu vana wakuwasa. Seri muchiroya vana vakwasha. Inini handina chidiko ndikucho mumadziso mangu museki. Mumadziso apiko zvaigara nazvevo. Waigara nazvevo te manje akuchina. Kumba kwangu akuchinaba. Hakuna chizokiba. Kuna miziwa one. Apa mukunyeperwa here kana taiwa. Azvidzoki kumba kwangu. Azvidzoki kumba kwangu bani. Aba tibaona unaisa zukuru rangu anosina damuziko. Iwe ukuna miziwa one. Mukunyeperwa here kana taiwa. Kantoro zvenhando pauzichidhoma. Wakati kudai dzako ngadziuye kana usingazvichidhoma yo. Wakati ndopedza ndeganya dzangu sei. Wakati ndopedza ndeganya dzangu sei. Wakati ndodaidza henza dzangu kana usingazviziva iwe. Wakati ndodaidza henza dzangu kana usingazviziva. Wakati nodzidaidza. Ewa na mpepwe. Wakati ndopedza ndeganya dzangu. Wakati kudzidaidza ndiri kupumwa ngazukuru iwe. Wakati ndikwadzidaidza. Wakati ndopedza ndeganya dzangu sei. Kumirirani kwauri kwakatsarwa ndiwo baba akatsarwa rewo. Ngokuti wapedza anhu acho zonga. Tsek. Wapedza anhu kundya. Wada kuzvimirira wega sei. Kotani nyumba yako munachoka chinhu chinamutsa tu hantu kupinda munyumba. Ana nyumba isikatendera kupinda vantu. Dzimba inorambidzwa kupinda vanhu. Munatengwa chinhu ichi. Makatorwa chini. Iba imba yoyo haipindikiba wakaisa zvese uyu mani. Ai, haigariki Ko nyumba inamutsa. haigariki. Imba yakarambidza kupinda ineyi. Kotani chinamutsa kupinda. Sei achirambidza kuti vanhu vapinde imomo. Mwei. Arambidzi chidhoma ndo zvinotorambidza. Hapindiki. Haupindiki. Bwino. Hamupindiki ba. Madziso iko. Madziso acho. Icho wachiona. Madziso acho. Nababangu akafa. Mbuya zaidi. Bwino. Reka timbomba rapashu matitani marapashu. Wakomana matikudi hapa. Azimbe. Bwino. Timbomba rapashu. Hawatendi basi sinaita ngoma Ivevi ngaguswe tsitsi tumteme monyora. Ngagero msoro temela nyora. Ivevi. Izozo.
Urikona mai wapa usipakuba. Mai wapi Mwana here mwichona. Wapana nani kondokura iwe. Ndotokura ndotoheta kulete ngo. Ndakakusiya akadaro ngonde zoti chasangane kuno. Ndakakusiya akadaro ngonde heta isangane kuno. Kana pansi we. Zukura ngabito zvaumba. Kana pansi. Andisinoda zukura angu azozi ndakakauya Kama maningi paumba pangu kuti ndafa nengo yako wega kwete zukura angu auraya kuti ambuya. Kana pansi we. Haufi ngekuti azukura kura. Iwe kanani? Iwe msikana. Ani? uneshiwe. Iwe chani. Ani? Siya isekuru handi sio kumusha kwao. Siya isekuru sio kumusha kwao. Inya dzemuri. Ani? We ai baba maiji. Chipoze waidinuzviramba. Waidinuzviramba. Unacho ere. Hauna chidhoma. Ko chavani chimwechi. Ichi ndechani. Chavani. Icho. Icho ere. Echawi. Ini ndakabonga ndechawo. Ndikaro ndakachona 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 nani? Ndakachona Iwe. Ndakachona Iwe. Ndakachona Iwe. Icho chavani. Ndakachona chiwe. Ndaura mairika. Baba wazondura. Ndakachona Ko chaikara nani chochi? Chaigara nani? Wakuchidhane ropa ndiye wamuridzi wacho. Iwo watochiramba nasi. Wakuchiramba lero. Wachiramba. Rambe zvekurambisa ngekuti Hazvisenzi chiro. pamunhu. Hazvisenzi. Imende moite mare icho. Uri kuti chiro senze Hakuna pamunhu. zvachaita bani. Unohamba ropa. Lero ndakutsutsura mtsungu wangu. Sida kusunungura. Wataurira bati. Ukare bwino na nzako. Ugare zvakanaka nevamwe. Anditi Lero wachipambwe we. Nasi zvapera. Ndakundiripo naubvapo ndakakutaura zviro paipai mai kwaenda. Iwe. Ndotori chokwadi kana zvinorara. Anditi. Wazvizwa? Akufa kwakanaka mudikani. Akumbori kana. Hausama yangu ba. Kwamba Chaita mzazukuru. anditi. Icho. Anditi. Kana kufana rangu chaiyo Nini kuti kweu panapa. Anditi. Kweu. Ubviswa musoro kana sazvidongana zvinakana basa. Icho sekuru mwazvida here. Bwino. akumbira uregerana wamaina kusada urazimachika ndokumbira uregerana anoda ndikuregerera akumbira uregerana akagaraba taura maino kuzanzi kumbira regero vana kada ndikuregerere makwana chakabata ombere makwana chakabata wazwa handani tikupenga apa nezuro ndandiipo zveshoendana nhasi ndiripo kuzokerere zvimwe ba iwe wagumbukambo one hanzi izvezvi mwanaasamwahere nezvaitika handisi unozviziva zvaita meke ine wagaona udati vana sudzuke one ati vana sunungurwere vana nazvo zvipi zvacho shupira pana munhu ana mafara one apa pana ane mashoko here tisati tabvara sarerenyu pane nyaya yamataura yekuti wana wekuwakwasha tisi wana wekuwakwasha wacho tisi panenza sara wari kwetiri noti wisi wari kuchema vanga atoda kupa ene mwani mamaeke vanga atoda ndiyeyu vabatwa ana nyumba yache kumui singapinde muntu imba yake zveze futi mushamangu zvezezve mushamangu endoisa zvemba makeston wonokaura wekeston endaotsveta tinewo mwana umwe mukomana wedu wetakabada mwana umwe mukomana wapika mbobvume zvawakaita iwe chimbobvume zvawakaita wakape zvina basa zvawaita zvacho wakambobvume kana zvemukomana wakapike kunyeba
Ida. Vamwe vacho vanodzoka vozotangisa futi munokwanisa kugadzira zvokuti newasara ere wari uko hawazobati nevari kuita wese waibata wese wanongosangana nezvavo tatambudzika sei kune une wese itai zvokuti wese wangobata chete iwe yo mtsikana bwana kharapo yo bwana kharapo ndichisirwa sikarapansi ndotoibasa tiangana nokuno mtsikana udati mpepo ipere one Hanzi kudati mhepo iperere. ngaipere chadidi Chokwadi. kuna anangwe bwino ngezvendeichema zvacho kana hamata yacho iri kutaurwa kuzi andiye ndiba mazuva esese zuva rinosarodai ndagari pamasitepisi pacho kuti ndiri kumbodiniwo mhatso dzaanangwe iwe ndiri kumbodini chiteteka ubve Teererai. tofuna kukugusa tsitsi kuti chibvuri chirambe chibwera kwauri Ndati mubviswe bvudzi, bvuri ripere. sina uroiniri handidi udokhala naro Ndagara nalo. ko bvuri racho nobvatani mashi Unobva seiko bvuri? funa likhale handidi kuti handino rabindisina chendinacho bandimboianditoti mwati ndine munyama ndakaisirwa ndechindohamba ndechifunge kuti ndiri munhu wakanaka bwino ndibvise ivo ufuna kubvisa Handoda kubvisai. handidiba kuti rizozvi rakabvisirwe pan'anga inini handidiba saka chipita ukabvisiyo kumwiri kwako Saka muchanobvisirwa kumba pai. ndirekerai ndichitofire kumba chaufitira ufuna kuti umare Rouroya musina kuti zvipere. handina kuroibandinochide ndofire kumba handidiba kani handibvisirwe kubvudzi rangu pan'anga ngei kobwera ta iwe Wauya seiko pang'anga. kobwera tani popane ndidaizeni saka ndii ndikakutanisa ndifuna kukuthanisa kuti chimare maishi Zvakubatsira kuti zvipere. bvudzi rangu handidiba ndizozo ndakabvisirwe pan'anga inini ngekuti chendo kharoko basi nekun'anga kwacho kutangisa chibarwa changu Zvakanaka. chibarwa changu kwewe mankhwala unodziva tani iwe uchitadza kuthandisa dzukuru rako Kose suri kwanisa batsira vavana. ndaiyabikire chepamusoro zukwai kusiwada hapana amwe acho aripi apa pana amwe akatosara ndaita anode kutambira kwa mtaro nkhara kuponi wewe kwa mtaro nkhara pamboni Unogara kupi kwa mtaro? vazimunya chaito kwa nkharambo cheno kharapo Yeye bilasho unogara. Zai. ati kutomalizana basi chakuthandisa Yechenda imi unogara. Akabara. Anena
Ranzwa Melody wanitifonera nekunitumira message ukati mukoma uponya wana kumira zvakanaka. Zvingaite kuti timboya titaure tione kuti imimi zvakare mungatibatsiro sei. Chintaura Melody. Nyaya yako yakamira sei hanzvadzi? Koma Robert, zvinhu zvakaoma. Takakurira infact takakurira mushawo nevanhu vakawanda. Takakura takawanda. Hanzvadzi yamama vangu yakavakira padhuze akangovakira mumusha pamba pana mabereki vake. Imba yake iri padhuze so. Saka mama vangu akaroorwawo zvikazonetsanetsawo kwanga akaroorwa bvavazouya kumba bvavazozvaraiwo isusu tiripo pamba ipapo. Saka tese taingochengetwa ipapo nedzimwewo hanzvadzi dzavo anin'ina wavo vakangorambwawo vakangouyawo ipapo. Saka takangokura takawanda. Saka isusu sekuwanda kuita takaita hanzvadzi yamama vangu iyi yanga ikavaka pasaidi yanga ikavaka imba hombe. Saka takawanda tainorara kumba ikokoko kumba kwehanzvadzi yamama vangu. Takarara mumba imomo. Muri wangani kumba kwamai vako? Tatiri 7. Nanasi muchiri 7? But 2 anga vakomana vahombe vanga vasingagari ipapo, taigara vasikana chete. Hanzvadzi yamama vangu yanga vaine vana vavo 7. Amai vako vaine vana 7? Munin'ina wavo vanga ino mwana wake 1 nevanin'ina wavo vamwewo. Infact taikusvika kuma-20 kuma-20. Saka taienda unorara kumba kwehanzvadzi yavo nokuti ndiyanga akavaka imba hombe. Saka mumba imomo takarara manheru. Kwaiuya tumwe tuvanhu so twakati diki tomira kuzasi kwemakumbo edu so takarara pamubhedha. Saka isati tisingazivi maitiona sei kuti matorara mairota manyatsona kuti here tuvanhu tuvanhu twatouya kunyatsoona chekuti tuvanhu wotomutsana umwe wotomutsa umwe tiri kuoneri. Vamwe vakatanga vachiona vamwe vasingaoni. Then vamwe vosomutsana kuti pane tuvanhu twandiri kuona ndikapepuka. Pane tumwe tuvanhu twandiri kuona tunonga takamira kuzasi kwemubhedha. Umwe wotomutsa kuti mene ndichada kuzoona. Umwe wotomutsa wototuona. Saka imba ichange ine marooms. Vamwe votoona kuti ndakatombokaona mupaseji tichitofamba. Zvitokatopfeke? Hauzozvitarisisi noti unonga uri kutya kuti saka handinasati amboona kamunhu kadiki kakadaro. Asi unoti kamunhu? Chinyatsotoona kuti kamunhu. Saka iwewe Melody wakakaona kamunhu? Waitoona tuvanhu? Takatotuonawo tuvanhu itoto. Then baba vatagara tichingozviona nezvimaremwa zvezvimapeti. Muri vana kudaro muchiona tuvanhu itoto, maimbonodza here vanhu vakuru kungave ana mai kumba kwana sekuru kana ivo sekuru pamba pamairara ipapo? Saka tovaudzawo vabereki kuti pane tuvanhu twatiri kuona asi hatizonzwisisa kuti twakaita sei. Angoti ndofunga zvamuri kutaura hazvina kana musoro, hakuna zvinhu zvakadaro. Saka izvi nokuda kwokuti tiri vana kati angofunga kuti mepamwe tinga tichirota mepamwe hatiri kutaura zvinhu zvisingaexist. Then nekufamba kwenguva sekuru vangu hanzvadzi yamama vangu iyo yakazongoti yakagara pamasteps paimba ipapo. Mukadzi wake anga ichirwara ari pamutambara akamboendeswako. Asi handinoziva zvangu kuti airwara nei, hapana akaziva. Then obva angoti akagara ipapo paangoita kunga arohwa nechinhu bva atodonha pasi. Anobva atodedzwa masikati. Anobva atodedzwa kuti uyai muone sekuru vadonha. Ndisingakanganisi takatovaona tisu futi. Vanodedza sekuru vadonha vobva vanhu vakuru vobva vauya vatora kwakwatsvagira mota yekuvaendesa kuhospital. Vari murodhi kuenda kuhospital ikoko kuchena hospital. Ndokwavakabva vatofa ipapo. Vakatozosvika vatofa. Saka vakuda kunovigwa.
musi wekuti vanhu vatobata bhokisi kuti vaindonoviga sekuru wedu ivavo ndopakabva patosvika shoko rekuti mukadzi wavo atofa futi vanobva vatodzorera bhokisi mumba kuti vachingovati vese vakavigwa vakati uye apa uyo apa gogo wedu vanga pamba ipapo pakafirawo sekuru vakazofa vari kwamutambara ikoko kwavanga vakaendeswa ambuya vanga vachitorwarawo vairwara but hatizoti chaivarwadza vobva vadzorerwa vobva vazotongovigwa vakavigwa vese kawani vakavigwa nhasi mumwe mangwana pazvadaro vatagara pamba paingoonekwa zvinhu zvakasiyana-siyana nyoka mabhedibedi zvakazara mumba nyoka dzaingowanikwa mumwe musi aisi rememba ndicho vadiki mama wangu aichengeta matoki akawanda taitaza kutoona mafudza matoki iwayo nemunhu saka pangouya imwe nyoka yakangouya hombwe yobva yasvika bva ipinda muchizumbu chematoki ichichi yobva yatanga kuruma matoki aingoti ikangoti go amwe acho akatomarumira ari kuti aimafudzira yazopinda muzumbi mamwe ichiruma aingoti go yosiya go yose saka vanhu akatanga kuzama kuda kuitema yaiti ikatemwa nedombo so yaigama dombo racho nemuromo yocheta pasaidi yose kana gogo wangu ati isiye yakadaro yombelodi ini ndotora dombo ndopotsera so nyoka yotika nemuromo yosvipira pasaidi yotemwa nemumwe yotika yosvipira ana gogo wangu akati isiye yakadaro ndeye vamwe ana gogo vekunhingirikenuko pane kachikomo karipo ndeye vamwe ana gogo vekuchikomo isiye yendi yobva yacheni saka nasekuru vangu vamwe sekuru vangu hanzvadzi yamama wangu futi imweno yakangoita urombewo ingoriko kumusha ikoko yobva yazoona imwe nyoka yobva yauraya nyoka iyi payauraya yakamuka futi nyoka iyi akuiona same nyoka same type same everything akaiona futi ingori dzaingotenderera paimba ipapo yasekuru vangu ivavo obva yauraya saka pakazoita futi vamwe hanzvadzi yasekuru vangu avo vakaganapo mwana wevava vanga vafa tati fambi akangonzi arwara ari kune munin'ina wagogo wangu infact pakafa sekuru vangu ivavo vanhu vakafamba kuti chii chaichaitika because hazikufa kwacho kwakusina tsarukano obva vaifamba saka akazobatwawo ipapo akazobatwa ari mama wangu kuti ndo vanga vari kuzviita izvozvo vakazviita ndozvakatsva kuna sekuru vako nemwana iye futi mwana iyeye hapana akazofamba akangozodonha vari pamashops obva aunzwa kumba obva azongofawo futi zvisina nyatsooneka kuti chii chanyatsomuuraya futi tagara futi zvinhu zvaingooneka zvisinganzwisisike pamba ipapo tagara batazowe sekuru vangu vamwe hanzvadzi futi yavamainini vanga vafa yakangoti iri kuyabva kunokama mombe kudanga vaitonovhumbura nyimo yobva atotaga ndikame mombe nhasi ndindirwa kubika tii abva nokama mombe kudanga ibva tobikira vanhu tii vaitopakurira vanhu nyimo yapedza pakurira vanhu nyimo obva iti ini regai ndimbonozorora vaenda kunozorora mubedroom avo vakaenda kunozorora umwe sekuru vangu ndovakati munhu mazororera aiti apakura nyimo dzake asi akuya kuda kunodya nyimo dzake ne pakaenda ikoko ndopakasvika munhu akuita kufema kwekuita unga kwemunhu akuda kutofa vatakurwa futi panga kuenda naye kuhospital haana zotosvika futi kuhospital obva afira futi murodhi saka ipapo vanhu vakazotanga kuti regai tifambe tinzoti chimbori chii chiri kuitika obva vafamba vaenda kune vamwe gogo wekuwesley gogo wekuwesley vabva akabva haka nemhepo yasekuru bati ini ndakatorerwa urume hwangu kudhonzwa urume hwangu ndosaka ndochakandora nenyoka ndo yakandidhonza urume hwangu ndobva ndafa saka akadhonza urume akaisa mukagaba akari samwe ku 30 miles saka ndichakuperekedzai kuenda ikokoko saka gogo vayo vakabva vaenda madzimai vayo vaenda navamwe mainini vangu ari kusouth kuenda kuno kwakataurwa kwacho ikoko vari murodhi hanzi dzakangokrosa takangoti patakwana nyoka ikakurosa rodhi
saka pawakakurosa rodhi papafamba nenyoka vaibva watorasika pautotanga kuenda vapfuura rodhi yavanga vafanira kuti vaende saka vatoenda vatozoneta nekufamba kwavanga vari kuenda nekwavanga kwakatokure nakure ubva wazohaka futi mhepo zvikanzi marasika ndakudza kuti mukasangana nekaslipas kekudhara ndo mukangoti fambe musango imomo ndo pandakaiswa ipapo saka vakabva vatanga futi kudzoka vahaka mhepo vasvika pane kaslipas kaika padhuze nepavanga vakurosera nyoka yendo papaine kaslipas obva vazoenda bva vanosvika saka pavakasvika pane chinhu cheche ndo pavakabva vati achitora kagaba kaike pakangoitonga kaputsika ne vatoita bofu gokumamadzimai waya vazobatsirwawo neumwe munhu wekuchechi kwavanga vainayo ndakazoanamatira kwavazama kuvabatsira kuti vachitange kuona obva vadzoka saka takambozofamba futi zvinhu zvanetsa kurorwa inini ndakarorwa pakutanga ndakarorwa pakutanga nomwe murume ndakarorwa naye paakangotanga infact ndakaenda ndakauya naye kumba tata nefoes tichifambisana pandaenda naye kumba ndichiti ndinoratidza mukomana wangu kumba month kati ndichazoya ndobvisira muna april yache patosara madhezi ekuti achiuya zobvisira akabva asungwa vaita gore rese ari mujeri obva abuda vandatodzoka futi tetacho vandozoti buda chichinona ndakutoshanda ausikero kuti ndingotsvagawo chekurarama nacho ndakushanda ausikero tete vayabva vazondozoti abuda atoti ndakanzwa kuti wanga wakudana nevamwe andotokuuraya ndikati handizvisiri pandazodzoka patagara tese akutaura futi zvekuti ndakuda unorora akabva aita same problem yekuti akabva angonotora mari kubasa aita anga ari estimator vatora mari kubasa vaishandisa vatadza kubhadhara vasungwa futi vatadzokera saka kwakuchiri nguva yekwana chiyadzo yeye vataenda tese kumusha kwedu akati arigai mbonoshanda ndizidzome kudzosera mari before ndisati ndapinzwa futi mujeri saka ndobva ndati iwe kuti tiende tese kuharare inini chimbira ndisare kunoku waenda unobhadhara mari iyo yakwana unozoya uzonditora paakaenda kumusha kwavo abva asvika mama akanga atomutsvagirawo mukadzi ikoko akati akuchina kwachadzoka paatozorora mukadzi iye ndo akabva angofawo futi pandagara futi pandazoitawo futi ndandafambidzana naye pandazotizirawo futi kumba kwake ipapo ndandisingaite nhumbu ese ipapo nhumbu yainetsa handisingaite mwana zvoti munin'ina wangu anonditeerera akatoita nhumbu ikabva akaita umwe mwana wangu inini akaenzana nemwana wake wechi3 zinoti zvainetsa ndandisingazvari ndobva ndarambwa futi pechi2 ipapo nekusazvara akangoti achienda kumba kwenyu ndobva ndaenda vandazomitiswa vandakamitiswa ipapo mukomana yapo akazama kuda kuenda neni kumba kwavo mama wacho akati handisanda kuda kuti mwana wangu arorwa nditodi handitombodi handidi mukomana wayo abva handiti sekuri ndichengeterewo mukadzi wangu yane nhumbu bva atongoenda anodzoka ndobva ndagara 7 years ndisina kurorwa kandazi danana futi umwe baba ndinebera tandina mukadzi baba azongotanga wandisiya achidzokera mukadzi wake nanangu ndandane nhumbu futi baba ndauya kumba noti zvinhu zvacho zvakaoma sekuru vangu avo ndakanditora akati mwana ari kutambura akaiti mutore tidzoke ndadzoka kumba chinozvarira kumba ndandisina chinhu ana kuteera munhu wacho anoteera kusvika ndazototsvagirwa mari kumusha kana kubhadhara mari yacho yekuhospital hana ndatsvagirwa navanhu kumba kwedu ndazodzokera futi kumwe kune murume wangu vaazongondisiya achienda kune mukadzi wake kusvika mwana wangu akutoita kwashi nanhu wangu patidzoka kumba ndazodzoka futi kumba ndobva ndakazogara ndaenda kusouth vandazogara futi kunoka ndina amwe futi mainini wangu futi ndakangomitiswawo futi obva angorambwa vadzoka kumba nemwana wekutanga obva vamitiswa futi varorwa futi pamwe vamitiswa futi vadzoka nemwana wechi2 ari kusouth mainini wangu
obva vazogara nomwe murume vaakagara naye vano murume wacho obva afa futi vakuita mwesisi wangu futi mwandoteerereni vakamitiswawo mwana wokutanga vadzoka futi nemwana wepamba murume wacho akangoaramba bvangudzoka obva azoita mwe kuti mumwe vakarorwa naye murume wacho obva angozoita accident obva afa mwacho akagara kudzimba dzevarume dzacho pakaipa inini namainini wangu akamitiswa gogo wangu akambotiudza kuti memoritwa hamurorwe muchagara makadaro tikabvunza kuti gogo nei mataura daro tikanzi handitokuudzai hamurorwe chikonzero anotaura kuti chikonzero chenyu chiri chii kuti nei vaitaura izvozvozvo vamwana vakomana hava akangoita mwana 1 vamwe vakomana havachaita umwe mwana zvinobva zvangogumira ipapo mwana sekuru vangu haana kurorwa vamwe vakambogarawo nemwana akabva vangourayiwa nemukadzi wacho vangonyengerwa kuti azvisungirira bva atofa futi tabva taenda vatambofambawo vataenda kune mumwe gogo takaenda kunyanga swe takaenda kubeshnaf nyanga iyo yakabva iti ronobatsira umba kwenyu tobva tatoya takatenda nemwe hanzvadzi yagogo vamama wangu umwe iri kumusha uko zvinhu zvakangovaomerawo futi vataenda tese nyanga ikati ndiri kuyazobatsira umba kwenyu bva yauya saka yakatinyatsotoya ichitonga iri robatsira bva yazongoswera yakararana nagogo vangu pamba ipapo ichindozobatsira manheru obva yazoti bva yangonyebera kuti batsira mangwana makuseni zvikanzi ndoda kuti ndibvise zvinhu zvepamba panapa zvakanyanyowandisa zvinhu zviri pamba panapa saka nditsvagirei godo redhoki tikati dhoki chacho chinhu chocho tikati gogo isisu zvamuri kutaura hatizivi kuti dhoki chacho idhongi here godo redhongi here kana kuti godo rikanzi igodo rinonzi redhoki tikati sati tikanzi mukatoramba muchingondipikisa mutori muroyi mukuru ndogona kutokuroyai ndikasiya mukasara mukapera mese wasara wacho saka kana musina kutsvaga godo redhoki iroro naisi problem yangu ndipei mombe dzangu ndendi vaatongopopota vanhu vakatyawo bva vangopuwa mombe dzavo idzozo vakapuwa mombe 2 obva vatenda tikambotora kuti vamwe vaiuya kuzoshandira vachibhadharwa nemombe vamwe mbudzi pakwazomboya zvetsika mutanda ipapo ndandisiku patakauya akabatsira seurangu anosisina obva vabatsira futi pamba asi hapana chakambonyatsobviswa akangoitawo zvekuti vaiti agasti ega ega vanhu vaitotya kuti agasti ikasvika chete paitofa munhu agasti akasapfuura pasinofa munhu paifa mombe ngonzi mombe yazombogodongo kagombo kana kuti yatsikwa nemota pakasadaro paitofa munhu wemufamily medu kana kuti pana sekuru vangu kana kuti kwana gogo vangu saka zvadaro pamba tsikamutandavo yauya tsikamutanda akapuwa mombe nganisekula akapuwa futi mombe 2 ndo angobatsirawo mhino zvakabatsirawo obva aenda futi vapuwa mombe 2 saka problem yacho yakaramba ichingoenderera mberi nyoka tichingodziona mwe musi ndakatoti ndiri mukitchen ndakati mumadziro mekitchen so muhuswa tikati kukuone nyoka irapo yegreen pandati imwe yacho itori muye munotangira kuperera kitchen vanhu vatatiza vataenda panze patakasvika panze ndindaingodzwa ndikati kuimwe semunyoka futi yeirapo iri pachoto futi vanhu vatatiza futi pataenda koko angu pane zimuti zihombe riripo pamba pedu papo pataimbofamba maprofita zvainzi mumuti imomo ndo makaiswa bvudzi revana vese pamba ipapo nezvigufu zvevanhu zvaingotorwa hautombotemwe muti iwoyo hautemwe ndoma zvakaiswa mumuti imomo saka ndomumwe maionekwa ndomunoonekwa futi nyoka izvozvizvo zvosvika pakuti kamwana kangu kadiki kachekako kane 4 years ndakabva kusauti ndibva ndasvika tikati mama umu mumuti umu mune nyoka inodongorera ichidzorera musoro
ichitidongorera ichidzorera musoro muzimutsiro riri pakati pechvanza ndakubvunzana kugomo tikati koi muri diko kurenyuka zvikanzi ndakamboipisa-pisa saka yakatiza kudhara futi even nyoka dzese dzaingooneka pese pese dzimwe dzaidonha even tiri kudya chikafu ingozati piti yadonha pakati pedipa anhu ototiza iyoyo tongoenda masotokanzi pandakatobva futi papa aionekwa nemwana wangu ipapa imwe aitonzi nyoka yacho imwe yakaurayiwa nekitsi ndikazongoisiya ichingourayiwa nekitsi iyo yakangopedzerana nekitsi yacho ikoko kuyanga iri kokoko komarukati zvinhu zvakaoma hapana anomboshanda mashanda wacho mazama akuda kushanda mari hapana haibatiki hautombonina kuti mari yacho yashanda chii zvizviri kuitika saka manje apo ndopakazoenda mwana sekuru nemwe cousin brother yangu mwana wamainini wangu nanchitaura kuti mainini wangu anga kanzi ane chiga chaifanira kuti vafe musi wesatadhi yapfuura asi vakazoti nekubatsirwa akanzi zvakusvika musi wa20 ikangopfuura musina kubatsirwa vanobva vatongofa noti vakapuhwawo chito vakazobuda chigogo wedu vakaisirwa uroyi namama vavo kubva vatemera vana vavo vese vakomana vese vana vavo uroyi ndo zvakazobudawo mamanje pakamufamba nasekuru vangu saka amainina vacho vanga vakunzi vanopinda sayuti saka vairamba nokuda kwekunamata asi anzi vakapuhwa chidhoma chinogara mumba mavo imomo saka nokuda kuti ari kuramba kuti vashandiswe mabasa ari kuda mamai vavo saka ndo zvavakuda kuvaurayira saka itonzi musa 20 vakasvika asati abatsirwa vanobva vafa hapana anobata chinhu hapana musana nzodzi yamama vangu inorwadza nemusana nenini wacho ndikakotama kudaiwo so ndotoita kunga pari kutosimuka kagogo cheche musana unogona kundibata zvoti ndogona kutadza kusimuka kutonyatsa kuti ngotisikotama ndosimuka ndotobatira mukumbo dai kuti pandabatira dai kuti ndisimuke pasi musana unotobata vanhu vakawanda unorwadza vanhu vakawanda saka wanga kuramba kugara pasvika pano kuti kandibata ndototadza kutosimuka zvakanaka ndorwadziwa nditorine zvakandosimudzwa kana sekuru wako handiwana sekuru muchesti ndeproblem yemuchesti zvoti mukandibata ndirigona kutadza kana kutokorobha mumba chesti mangu hamuna simba zvo ndichikura ndichiri mudiki ndani neproblem yemusoro kuti aiti ndikatanga kundirwadza ndaiti ndikasungirwa tauro ndaifungaira hutsi kuitika hutsi zvandofunga mepamwe ndo zvakatoafekta nemaziso angu kuti ndiri short sighted namaoko angu aya mukuwana aya ane tsinga dzinozvimba dai andakatozvara mwana wangu anogona kutongozvimba ese tsinga dzinyatsozvimba kufura zvayakaita izvozvo tozvimba masaidi ese kuti inoti tututu saidi roko nekusaidi roko kwacho ndakazvara mwana wangu wekutanga ndakazozvara ndakatozopedzisira ndakuvachirwa manepi namama wangu ini ndandisingachagoni kutowacha manepi acho kana kuti ndisvine manepi mama wangu ndoaizondibatsira kuwacha nekusvina kwacho manepi nacho maproblems ekurwara namainini wangu ndataura kuti vari kusouth vasinarwarwayo vanorwarawo anini wangu kurwara kwacho munhu wese ungori nemaproblems ekurwara unorwara muchest unorwara munorwara but akazoona kuti zvese zvaibva kuna gogo wedu asi gogo wedu ukavaudza patakatenda ipapo pakutanga patakaenda kuna gogo wedu akazoti ibhadharisa mombe takatoripiswa futi nagogo wedu vacho vanga vabatwa ivavo vari kuzvikonzeresa zvikanzi mandipuma kuti ndiri kukuroyai saka chitondiripa inoti hapana zvamabata vanhu vese nditengerei mablanketi ekundiripa kuti mandipuma ende havatombodi havatodi vanhu kusatoona watouya kushaya mari dzokuita totouya takatowanda ende vamwe vacho kutotya because gogo wedu vanotyisa havazi nyore even mama vangu vacho havazi nyore kuvatora zvototi zvinotoda help even amai vavo havatombodi pakutanga pacho ipapo aitoti vandipuma amai vavo vakatondipuma
vane shungu dzekuti vabatsirwe nekubatsirawo family yedu yatambura mukomaro handiti amai vako vachiona upenyu hwako nevaning'ina vako nevakoma vako vanoti chii? hapana, vanotofamba nevana vemuning'ina wagogo vangu vatiri totombabvunza kuti nei musingambofambi nesu imini hatombona reason yekuti wai asati akambofamba navo kana wani kuti vakambotaura kuti regai ndimboendawo nemwana wangu zviri kuitika pamuri rakadaidai vari kwamutare. Saka kuna mai vako navana vababa vako muri vangani? tiri vana vababa vangu tiri 3 vazoita vamwe vana vababa vamwe vari 4. hapana kana rutomboita chine musoro. Sekuru vakashaya? sekuru vakashaya, vatingofamba tingonzi gogo ndo akaita zvinhu zvavo. akaita zvinhu zvavo. Saka gogo Saka acho hanzvadzi dzamai vako handiti ndadzwa kuti makafamba nevamwe sekuru mukaita sei, ivo hanzvadzi dzamai vako vese ana sekuru ava vakabatana here kuti dambudziko remumusha murigadzirise? vanongoti muri kutambura nei manje manje ava ndoko vakazotota takatienda kuna gogo yavavo takatienda tese ndoko tisi takatotanga futi vana kuti akomana zvinhu hamusi kuona kuti zvinhu zvakaoma here ngatimbofamba kwavari. ivo havana kana chavainacho futi but kuti vafambe handizivi kuti havasimudzi musoro futi kuti vafambe kuti regai tifambire vana havasimudzisi vana tisingatienda neproblem. umbotanga kuti kweshena kuti imi muri kufamba chakunetsa ichii chii chiri kuitika chakuita kuti musimuke but ivo havana chavainacho futi havana nevana vavo havana kana chavainacho hapana kana ane chinhu hapana wese infact vana vakazvarwa nagogo wangu nevana vavo hapana unomboti uyu even kuna vakaroorwawo vanasikana vakaroorwawo uku hapana unoti uyu vari kuita chinhu chine musoro hakuna. Saka wako yauzondiona waudza ani nani? takatiudza vazukuru vazukuru tisi takati isusu vazukuru tisi tiri kutambura tisi tiri kutambura saka ngatimbozamewo kwamukoma Robert. saka inini ndindakangoita ushingwa kuti regai ndicommunicate ndivafonere mukoma Robert. sasi vazukuru ese vari kuzviziva vazongoti iwewe vechienda nokuti sisi hatina mari asi dai tatine mari zvinhu zvatafonerwawo taitsvaga mari asi noti vafonerwa zvaita emergency chienda nokuti ndori kucommunicata navo. ana sekuru takati tinozovaudza kana tabva pamukoma Robert pacho. handija no pakanaka Melody. rega tione kuti ungabatsirike sei semunhu abvawo kwamutare hanzi apunyara asheshi. saka rega tione kuti zvawauya sekuru varipo ndevapi tionzwa kuti kana vachinge vapinda mudare zvinenge zvaita sei zvakubuda ndezvizvizvi handitya. For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.